Mumba memunhu akachangamuka murume akachenjera hakusi kupusa kwaiona vanotengesa rupasa vayau kutenge. Mumboti kumukadzi hende yako. Uone manakiro arinoita garitozi hakuna kuti ukatsikidzira pasi mukadzi anotiza. Unobaya kumukusati kwambobayiwa. Kune zvekutemba zvimubhedha zvemaarabhu zvekuti ukatsikirira mukadzi iye anobva awedzera kuenda pasi kudai hainyatsopindi. Unoona blambi yakaita gwapa rimukuzasi kwainongopinda hafu kutsuka kumongwese kuri kutema uku unondiona nebaba ava havaipinzi yose yababa havaipindi yose ugonotaza kumba kuonana nerino zumbeti wakatsikirira mukadzi kudai mukadzi anodzikirawo pasi zvinoga kuti ngandimboburuka hendi pabonda unonyatsoti pesa ukanonibaya mberi mberi kumberi uko kune kumwe kunoti ukasvika ikokoka kudiaspora kwegaritosi mberi kwegaritosi kune dzimwe nzvimbo dzokuti ukanodziguma idzo dzinonge dzichinaka kwete kunogwadza unodziguma sounodzifanira kungodziatachi dzinogumika muri parupasa pabonde apa ndosaka rakanzi bonde uku rumu flat uku nerinozimubhedha zirestonic kana therapeutic uri kuhurigwa mukadzi ari kutsvaga vanomurovera pasi nokuti vari kusvika kumukwekwa usingasviki kwekwe kaona uri mumba mako ita tebho yako yaunonovezesa kwakapenda wako yekuti kana ukamira inonangana nepane blambi yako apo woisa mumba mako mubhedhroom woita kochi rimwe raunenge wakadika rakudhizainisa kana uenda mudzimba dzevarungu uri wavunza kochi rinoitirwa sekisi rakadii kwedenye kugreenview anenge akaita mukokoto kudai unogara kunge uchigara kunge wakaita nge mosquito yakamhara pamengo yakaora kune makochi anoitirwa bonde wobvapo woita cheya yaunotenga iwe special cheya yaunotenga wopfugama cheya iyo kana wakapfugama inofanira kunangana nepablambi pakwapo kana kakareba utocheka makumbo kugura kusara iri palevhu yekuti ukapfugama mukadzi akabata cheya akatarisa kunozemberwa kwekwa womutitarisao wopfugama iwewe unogona kunodi kurova inonzi earthquake kwete kuwanza zvinhu zvinhu zvisina muzo ita izvozvo zvokuti unochinja chinja sekisi yako uchiinda pamapositini ukaenda pacheya kana patebhu chitebhu chako chinchingurapa chichikurovera chemutengure woenda pakochi vanotozvidawo vakadzizvo vanozviona mumamuvhi mafoni avanawo mazifoni ekutsvaira tsvaira vanotozviziva kuti bonde rinomboitirwawo pasofa bonde rinomboitirwawo pacheya bonde rinomboitirwawo parupasa varungu vanowanza vatotenga zviri zvimeti kuenda mugemu nezvimeti zviriko sozinga tenga ichocho nomboitawo sekisi yakanyarara isina kwacha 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 yakanyarara sekisi yekuti hauiti chikapa chekubva kure unoita chekurovera padhuze so chinonzi chinguya nguya.